Right, makadiko muri ya Zimbabwe kumatima nenyika kwese kwa muri. Zita ndinonzi DJ T1. Kutaura kwa ndiri kuita ndiri kuchipinge kunonzi ku Mount Cylinder ndo kwa ndiri zwara nase. Ndine baba vari panapa. Wandiri kuita hurukuro navo. Tida kunzwa kuti babava wanomboita nezvei zvakamira sei. Saka ndisingadi kupedza nguva rega nditore mukana wekupinda munyaya yedu zvizere. Asi imimiwo kasevatsigiri sevateereri musakanganwa kusubscribe channel yedu Teach MTV. Mova mabaya kabhero kaya kuitira kuti pese patinongoposta chinhu foni yenyu inorira ichikuudza kuti Teach yakanda chinhu. Baba makadi zvenyu? Tiri nane makadeniwo. Tinofara zvikuru. Right, muri yeZimbabwe wada kuziya kuti munonzi ani? Ine ndinoitwa Simon Zibandana ku Mount Cylinder Chipinge. Alright. Tine nhau yatafambira yatauya panapa yataona kuti imimi munorima nyuchi. Ndoda kuti mundiudze mimi kuti zvekurima nyuchi izvi makazvitanga rini? Zvekurima nyuchi izvi ndakazvitanga 2017. Alright. Nanasi. Chii chakaita kuti murime nyuchi? Makanga maonei kuti ini ndoda kusarudza kuti ndoda kuita murimi wenyuchi? Zvinhu zvenyuchi izvi zvakauya zviri muhope. Ndakarota ndichiona ndichigadzira mukoko. Pamwe peji robuda ndichimora huchi. Rimwe peji ndoiona ndichiona madhiramu ehuchi. Okay. Saka dzanga dzisiri hope dzekuti unombobvunza kuti dzinorevei. Zvaitongobuda zvakadini zvakangodaro. Okay. Saka izvozvo ndo zvakabva zvakupa isimba rekuti inini ndofanira kuti ndidaiso ndirime nyuchi. Ndo chaizvo. Right. Ndaona pamenge muri kufamba neni muchindiratidza mikoko yenyu. Ndaona kuti mine mikoko yakawanda. Saka pamakatanga imimi kurima nyuchi makatanga nemikoko mingani? Ndakatanga nemikoko 10. Kubva ndazoenda ndingati pari zvino ndaane mukoko 165. 165. 98 mukoko ine nyuchi. Ya, saka muri kufamba zvechokwadi, muri kufamba zveshuwa. Right, ngatitarisei pa 168 mikoko yamuinayo. Izvo zvizvi makutotengesa huchi kutaura kwatiri kuita? Kutaura kudai ndakupota ndichitengesa huchi. Alright. Saka huchi hwedu magadziriro amunoita huchi imimi une nguva here yokuti muna June ndo patinobura huchi kana kuti muna December ndo patinobura huchi? Zvakamira sei mutitsanangudzire ipapo? Inini nguva yese ndinonga ndinawo huchi. Huchi unenge uchingoburwa nguva yese. Zvinoitika ngezvekuti mukoko inoerengedzwa mwedzi paunopinda padzinongopinda ndongoerenga 4 months dzangu pamukoko iyoyo. Dzikangokwana 4 months ndongopakura. Hazvinei kuti ngemuna June kana kuti July. Okay. Aiwa, tinotenda zvikuru. Saka nekuwanda kwaita mikoko iyi 168 amurasiki here mimwe mikoko mukaishaya? Irasiki. Zvinoitika ngezvekuti ndinotonyora manamba kuti number 1 kuenda kusvika kunamba yemukoko yandinayo. Okay. Kana ndapedza kudaro ndobva ndazoti kana nyuchi dzikapinda mukoko wadzinenge dzapinda dzikapinda toti dzapinda nhasi mukoko number 48 ndobva ndanyora pabhuku rangu kuti mukoko number 48 wabva wapindwa nhasi. Okay. Saka paunokwanira mwedzi 4 ndobva ndadini ndatopakura. Alright. Saka rasiki. Alright. Saka tikutaura here isisu kuti nyuchi dzikapinda tinoita 4 months dzinenge dzatone huchi. Dzinenge dzatone huchi. Alright. Saka mikoko iyi munoiwana kupi? Munotenga munoita zvekuita sei pamikoko? Mikoko iyi ndinogadzira ndega. Notoendawo kune vane miti magum trees. Ndotosvika ndototenga matanda aya. Okay. Ndochigadzira mukoko. Ndotogadzira ndiri ndega. Handitengi. Alright. Aiwa, tinotenda zvikuru nekutsanangura kwakanaka. Right, ndiri kutarisa mikoko yedu yawanda kutaurawo kuti nehuchi hwacho hunenge huri kuwanda. Saka huchi hwedu muri kuhutengesa sei? Muri kuhodhesa here? Muri kuzvifambisa sei? Mune chitoro here chekutengesa huchi? Zvakamira sei? Mutitsanangudzire ipapo. Pane vanhu vanongouyawo. Handina chitoro. Pane vanongouyawo vachingotenga. Vanobva kuna Harare ikoko vanouya vachitenga. Vachitenga nemabhaketi. Okay. Vachitopinza pabhazi.
vobva vaenda. Handina chitoro zvangu asi mabhaketi vanouya vechingotenga vechienda. Okay. Saka imimi semurimi wenyuchi, shuwiro yamuinayo imimi kuti inini ndenge ndiri kuda kuti ndizame, muchiri kuda kuwedzera mikoko here kana zvakamira sei? Uyezve shuwiro yenyu munoda kunyatsa kusvika papi pamunonyatsa kugutsikana kuti right, pa 168 mikoko yandinayo apa mishoma kana kuti yakwana, munoda kumbonyatsa kusvika papi pa level ipi pamunonyatsa kugutsikana kuti right, izvozvi ndakufamba manje nehuchi hwangu? Tarisiro yangu ndaifunga kuti dai zvaibvira zvaya ndaikwanisa kusvika pa 500. Ndikasvika pa 500 mukoko. Chimwe chinondinetsa ngechekuisa mukoko yangu. Okay. Ndo challenge yakandibata zvakanyanya. Alright. Handina chaipo kuti pane vanonditi vaya ndine kasango kangu. Uya uisapo. Okay. Ndine kasango kangu uya uisapo. Okay. Pane vaya uye varimi vaya vane macadamia vaya. Right. Ndine kasango apa. Asi ndine macadamia yangu apa. Right. Uya uise mukoko yako apa. Okay. Kuitire macadamia yangu aone nyuchi. Okay. Saka ngatichitarise isisu kuti imimi semurimi wenyuchi, zvichida pane zvipingaidzo zvinetso zvinenge zvichinetsa kuti basa renyu ringe richipfuurira mberi. Pangawa paine here zviri kukunetsai kana matambudziko amuri kusangana nawo amuri kufungidzira kuti ini dai ndikabatsirika apa zvinhu zvangu zvaigona kufamba zvakanaka? Matambudziko ndinawo. Chinondirwadza mukoko yangu inondirwadza pakugadzira. Okay. Asi kuda kwangu kuri kuti ndinokwanisa kuona chainsaw. Nepekuisa mukoko yangu hapana chinganyondinetsa zvakanyanya. Alright. Chinangwa changu ngechekuti huchi huwande munyika yekwedu. Alright. Aiwa, tinotenda zvikuru. Kune vanhu vari kunze uko wanenge pane inonzi pure honey, iwo huchi hwedu, huchi original huchi. Nekuti kune vamwe vanhu tinozvitaura nekuti zvagara zviriko. Upo vamwe vanoti hanzi huchi hunobikwa, wakaita zvekubikirwa unenge usisiri original. Kune vamwe vanhu vanoda huchi original unenge uchitobva mumukoko sematorera munoita hwenyu imimi. Pene ndoda kusvika ndepekuti wanenge wachida huchi wanoita sei, wangakwanise kukubata sei? Vanenge vachida huchi nganditi muri kutaura huchi iwo hwedu yo original hwahani yatinogadzira iyoyi, handiti hwenyu uyu ndio kutongobvisa mukoko makutoisa mubhaketi. Saka ndo pandiri kuda kuti wariko vanhu vanozouda kana kuti usina tingatitsanangure kuti usina kubikwa. Pane vamwe vanoita huchi hwekubika kuti huwande here, handizivi kuti manje isu hatiti zvokubika. Isusu hatiti zvokubika huchi. Huchi hunotorwa mukoko chaimo totora ari mazinga togadzira pasina moto, tokanya so toisa pasefu, utongodzika uri chini, uri huchi chaiho. Okay. Ndingati ndo huchi wandinogadzira. Alright. Tinotenda zvikuru. Right, wari kuuda huchi uyu nhasi. Wanokubata sei? Waripo pane vamwe watokuona ipo panapa nhasi pa TV pano. Wobva wati isisu tinenge toda kutohodha huchi kana kuti zvakamira sei? Wangakubata sei wanavo? Vanokwanisa kundibata pa WhatsApp number inoti 077 43 900 83. Alright. Tinotenda zvikuru nekutsanangura kwakanaka. Mungawa here mune mamashoko amasiya tisati tabva panapa amuri kuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichiziva? Inini ndine dambudziko nganditi dambudziko randataura rechainsaw. Nenzvimbo yekuti ndise mukoko. Right. Hazvichamisi kuti ndingatodarika pa 500 pandataura. Kuda kwangu kuri kuti ndione nzvimbo yekuti ndiise mukoko yangu ndichizvirimira maruva angu. Okay. Maruva ndinorima, nyuchi dzichionera maruva adzo padhuze. Dzichitora mamwe musango dzichingosanganisa pobuda huchi wakanaka. Okay. Aiwa, tinotenda. Saka imimi munorima mukarima maruva aya munatemha here maunganidza nyuchi dzoya dzichitora ipapo munoita sei? Manje hatidaro. Tinorima maruva. Maruva paanonga achibruma paya idzo dzouya dzichisheta muto dzichitora zvadzinoda. Kana dzikadaro manje zvatodini?
zvatopera. Alright. Aiwa Chiwaita. tinotenda zvikuru nekutsanangura kwakanaka. Right, muri yeZimbabwe kune vachiri kundibata ndinokutendai zvikuru. Ndinodaira kuti soko marinzwa vanoda original uchi pure honey. Manzwa masoko ari panapa uchi usina kubikwa wekubva mumukoko straight. Munokwanisa kubata panhamba dzamataurwa idzodzo. Idzo ndo zvakare futi dziripo paskrini pedu. Mobata panhamba idzodzo. Tiri kuda uchi mowana uchi hwakanaka kana muchida kutengesa kuzvitoro kwenyu zvakwamuri, asi pane uchi mapaona takuratidzai 168 mikoko. Mukana wako wekuti unge uchiwana uchi wako. Thank you so much. Zita ndinonzi DJT1 ndiri kuno ku Mount Sirinda ku Chipinge. Thank you so much.